Pane mashoko ariku yachi dismissiwa awa ne Zanu PF Bulawayo province vatora mashoko kuti aiwa pane allegations ari kufamba ari emanyepo ari kunzi vakomana ava vari kuenda against mutungamiri wenyika se mashoko aita kugwa muvhika province aiwa vakomana pa Bulawayo avasi kutombochaidza vasoda kuti mutungamiri wenyika ari rule beyond 2028 sambe na mashoko abuda nyonga mu news dems ana nazo ndibva subscribe or like kuti na on the bell icon tipina news dem vanyera vachiti Zanu PF provincial leaders in Bulawayo have distanced themselves from a statement circulating on social media indicating that the organ had endorsed Vice President Constantino Chiwenga to take over the party leadership from President Emmerson Mnangagwa. Zvamozvo kuti aiwa nyika yeZimbabwe izvezvi pane ka rift karipitika pane ka tension karipitika vanhu vasinazvizoti zvizvi pa ground ndoda kuti vanhu vacho vari involved not the SADC vakanyara vakati zizi but kuri kuonekwa vamwe vanhu vari kuacta on behalf of them vachiita like tension ndo vari kurwisana but idi munangaona chiunga tiona vamwe vachinyarira zvavo vakaiza vakapaka muZimbabwe hapana pano kuBulawayo vari kufamba tora mashoko kuti aiwa mashoko kana statement rikufamba richiti takastopa idi munangagwa kuti aiwa arambe achitonga beyond 2028 kana kuti tikuda kuindosa VP Chiwenga mashoko iwo ndinema vari kuti aiwa izvo zvatisi kuzviziva mashoko ndemanyepo kutidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi inai comment section medu. I'm someone who subscribe or like, turn on the bell icon. Like